Hi guys. Padoko ngoro yerepi. Murise say guys, how are you guys? Murise guys, how are you guys? Ita mchuya tuone, ita mchiti ukavaru. Ukawia utega wako share life. Ukawia utega wako share life naiga. We guys, we iti yoni sani tifambirani ni wamu kuri kuseni kudai. Kuchiri kuseni. Itai Mapuranga, how are you? Hi Rachel. We'll say guys, how are you guys? Hi Felicitas, how are you? Share life guys, Saturday 101. Share life guys, share the life and take others. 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 Ulakungoti fambe so ndabva kupasa. Sonda usunobata. Saka ngati fambisane guys. Hi Cynthia, Foya, how are you? Charity zvirisei. Ngati fambirane nenguva. Ngatifambirane nenguva. Ngatifambirane nevamwe. I think kuti TikTok vavhura. Hi Swema Richard, murisei koma murisei maini kwaRare kokoko. Listen, ndikukuona, I see you. Blessing, murisei sei. Chennai Kasuno, zvirisei sei. Guys, share life mtege vamwe, titi fambe. Share life titege vamwe, tine nyaya panapa tinoda kuti tisolve. Tine nyaya iri kuda kunetsa. Iri kuda kuti solve. Nokuti ndangoona kuti zvanga zvaproposwa nemuridzo wenyaya hazvibudi kungotanga kuti waya. Since iri yemufamily, iri family affairs, tisina kunzwawo kune rimwe side plus tisina kumuonesa. Pada zvinhu zvacho zvatiri kuda zvinogona kuuya Saturday. Hi beauty, I know me taita zveku. Alright Lois, thanks Lois, thanks. Tisati taita zveku titinyadzisane. Pada. So se family totanga ta respect wa kuti family ka. Anditi totanga ta wisisa nawo mu family pamwe kuda togona kuisana. Kana zvazorambawo zvichateverawo ini andichazviziviwo. Anditi maona. Alright. So guys, it's time to share live mtegi vamwe, time to share live guys. Andimbotangi kutaura live ni vanhu 130 145 ashiti. Time share tifambe, time share tifambe. Cynthia Louis zvirisei. Good Tamia. Tegai vamwe. Destiny ndianosiyawo tega vamwe hobo panapa. That's Destiny, ari piko Destiny. Nyaya dzavanhu vakatiza kuFacebook, kutambura kuTikTok idzi. Uchamuwana ere Destiny. Akadi atokuya kudhara atobata ziline rake revanhu kudai. Atoshare vaya vouya voshare. Anomaona. Zvino Destiny handisi kumuona nhasi. Hi Judith, hi Jessica, hi Sheneterai. Murisei 158 to 158 asati asvika. Dai isusu tingaita live ne 158 kana ndiwecha. Atishare live. Vanhu vazive tiripo palive. Vanhu vese musati maona kunoku. Vamunoziva musati maona palive vashere. Toi zvirisei. Mwanangu Samantha Deb. Kurise kwarana. 191. Nade. Share, yes he said. Zvirisei. Share life.
yesikantandi moyo hawayutandi mazata kusuye kuno Facebook ndipe magunanza uyaudike magunanza ya kenesi ku Facebook wanandiko kusura suru mari musuru iwe keneshi ingoti aona kuona live chat kwana ndiri panapa kusura suru musuno hai Joy mai Aisha muri sei kunza mai Joya kunza Joy mai Aisha diri boshangu ande ichoni guys ngati share live ngati share Samantha share tega vanhu Tigam when I'm Tigam 208 Andy. Hi Kiki, how are you? Kick so goodbye. Queen is really say on the Nakura 3 points must one. Love you too, can my daughter. Say me. I ready to go to a boy, passing back. I go to a boy, passing back. What was you gonna say? Remember Sheila ina Beatrice no guys munoziva here sometimes muroi asikure kwete sometimes kazhinji kacho munozviziva here kuti muroi tiri kusama kuri kupisa singaiti nasi kutori nani unoziva kuti Joy kuno hamino kwakangotsva kwega so nekupisa kokuko kokuko kwakuchipisa singaiti nasi kutori nani gosi kwakambotsa sesa sei nesuro mvura yanga yagarisa isinganai saka tatove kuAfrica chaiko nachisi mayani Amanda right mamka say guys maswera say maneri depending nekwauri and tauya kuno panapa tine nyaya tinayo it's a little bit complex nyaya yacho because ivana vemunhu animaona asi chimira kuti disturb kuti mwende kunza dzimwe nyaya and tichitauya nenyaya because makutoti disturb anditika so nyaya iri a little bit complicated but at the same time justice has to be done because aungati unobatira mwe mwana wotemba kuti nokuti ndiwe mukuru hapana mumwe munhu muri nerera and then muroi wako asikure guys but seive ukama achitidaro guys seive ukama achita godo seive ukama achita godo nemumwe munhu anenge achichitira zvinhu zvake alright anyway regai tiudze munhu wenyaya ataure nyaya yake titangire ipapo and because tinoda kuti tibate mativi acho ese ari maviri right ndevauya hanzi musoro wemadhati vaita sei musoro wangu bhozve kuti nungandeva nepingwe kusara ndichita zvokubatwa musoro chirukwa ini musoro wangu utori bhozve kutoda ende ndotombopedza dzimwe 2 weeks ndakatodai ndova nepingwe kugara pasi ndichirukwa musane ndiri pamba nechida kutozorora ini musane ndiri pamba kana kutozorora kana kuita life saka ndikuya kubatwa musoro ndoiva nepi aiwa ndakanonguva yacho hi dear Hi, muri sei? ndiri right dear zviri sei Zviri right. Yes, right. Ndave palive panapa. Tine nyaya tinayo panapa iri kushungurudza. Ndaona zvinhu zvawanitumira zvinonyatsonditawo zvakanaka. Andiona after nekuziva nahondo yamenge musangana nayo paSouth Africa apo. Aende wese chiitwa nemunhu mwana wamai vako anofanira kunge achikuprotecta. Saka ndenyaya iripo zvokuti wanga chingotanga nekumudai ndati ngatitange tataura naye tamunzwa kana azoramba totangira ipapo. So ndokumbira kuti urondedzere kuvana Zimbabwe vanzwe nyaya yako zvisere. Alright, maita basa sisimeli. Zvakaitika kudai mwana wangu ndaigara naiko. Effect pakashaya mwana. Nobva paita munhu akavholunteer kuti andatora mwana. Nobva atora mwana. Saka paigara nemwana. Mwana wangu angatokura ende anga akangwara musikana iye atogara namama kumusha achigara kunochitumira mari. Saka mama akashaya. Nobva pati umwe mumbuya wakati wanda kutora mwana bva watora mwana
nobva wagara naye. Nobva ndanzi mwana wangu haana birth kuti aende kuchikoro, haatombokwasinoenda kucresh yegovernment, ari kuenda kucresh yemaprivate. Iniwo ndine ndiri kunoko handina chandoziva, asi ndinoziva deep down kuti cresh unongoendesa mwana chirodzi kungoti areas, mwana anoenda kucresh achizomira kuenda kupi kugrade 1. Vakati toda 3500 titori mari shoma iyoyo. Anobva ndatosenda mari iyayi, apana ndichangobva kurufu kwamhani pandaita plan pandasendi tati gare vaitoti saka pakaita makume ekuti veti mwana wako mari haisi kana kukwana, haana kana sports attire, vomusenda ane ziuniform yerozi dress, vamwe vanenge vakatopfeka mauniform. Ndobva ndatoudza friend yangu tikati haana sports attire, saka unotadza nei kumupfekedza tight nechitopu, chero top yewhite neskin tight. Mwana wangu haana skin tight, tingati anadzo chero mashort anazvo, saka vanode kungopfekedza tisamubhegi izvozvo. Vanopfeka vamwe mashoti acho echikoro, mwana opfeka tight netop kuti ave anofilawo zvakanaka pavamwe. Gare izvo tonzi hanzi mwana wako ari kuzviitira dhodho, kanzi anongozvidhotira akagara. Zvidhotira akagara, nobva ndaudza umwe mukadzi, I think mwana wangu ari kunoku wechikuru, tikanzi isaini gugulai isaini yeabuse iri kuitigwa mwana. Nobva ndataka, nobva ndato mwana wangu akatiende kurwizi, nobva ndatoti vakatitora mwana wakatikanganisa mari yawakasenda iyoyo kuti mwana achapigei aendeswa kuchikoro, waideri wakatoti mwana auye zvitori nani ugare nemwana kunoku. Ndikati it's fine. Nobva ndatsvaka mari ikeki ndakatotsvaka bhazi, nobva ndatobhadhira vaiva namalaicha vemalaicha vai, mwana wangu nobva atouya. Zvisinei mwana wangu nobva nobva nditsvaka nzvimbo izvi, nobva ndateiwanawo nzvimbo yake, ndasanda kushanda every day here and there ndichishanda, but zvaitondiitira. Nobva ndachindisa mwana kuchikoro kunoku, chindisa mwana kuchikoro, kutoita zvakanaka, ndatotsvaga nzvimbo, akutoenda kumagovernment school emunomo chitori nani. Ndakatotsvaga nzvimbo nomumwe mukadziwo wandakamboshandirawo kudhara, atoenda nzvimbo kunoku. Saka nyaya ikazondivhundusa iyi ndeya30 June, ndichiona kodhi nezvazvaitika kuDurban. Ndikati ndinouya panapa nemwana, hazvizodi tosvike gaundogara kana kuti kupi wakaungana nemwana, hazvimake sense. Ndibva ndatovakumbira, ndakati sisi ndinokumbirawo mutorechi mwana wangu nezvunhu zvangu kuita kuti ubheta utize uchizati vanosara vachitorawo zvinhu, haikuti hembe masuitcase 5 ndoti zvese zvinhu zvandaiva nazvo zvongotorwa kazotsakatika ndatiza. Saka ndikumbira kuti ndolodha zvinhu, then mwana ouya. Vana vaivhara Friday, then 30 yaiva musi wemandi, ndakangana kuti yava mandi oro chipiri, because mwana wangu akabva asunga musi wemugowera, akati achivhara nhasi Friday mangu ndichomugadzirira chitomupisa musoro, then nemugowera achitosimuka namalaicha. It's fine. Mwana atosvika zvakanaka zvindaiitisa mabhegi angu, ndakaendesa masuitcase 5 nesaga 130 kg. Ndakatokumbirawo vamwe madzimai vanoita zvokutengesa zvinhu kuno kuzobva kumusha, vakati saga ndinaro rongoda kuwacha. Saka ndabva ndalodha zvinhu zvangu zvimwe zvandaishandisawo mumba, mapoto, maplates, zvese masuitcase. Hembe ndakati hembe rikaise musaga, sho vakarikanda hembe nemapushi nemasnika, hazvina zvazvinoona. 100 kg rakazara, masuitcase 5 anga akazara futi. It's fine. Zvinhu zvatosvika zvakanaka. Kuti zvinhu zvisvike, ndakashandisa bhazi rinotora ruti yokuti rasvika pangundu, rotora chiredzi checheche, roti chipike bechinafa, ritori masvingo road. Ndikati sani bhazi randawana ndo hari kuno kwandiri, riri kuti riri kugumira kupi, ndo rucha riri kutora, ende ndo ratondichaja zviri nani. Ende madhezi wawo takuda kunanaira 30 guys, bhazi raidhura. Ndakatadzwa 8,000 rands kuti mwana ainde nezvinhu zvangu zvandaikudza izvese. Zvasvika zvinhu zvakanaka-naka. Saka pakaita pakuti nobva vaniti kuti tora zvinhu zvako pangundu upinda masvingo, tikuda $96. Avakati $90, nobva ndatosenda iri 96 yekuti munhu atenge akudaro ndisisi apa. It's fine. Ndisisi akudaro. Yeloko ndisisi. Nobva ndati ndenda kwemberi. Alright. Nobva ndati zvinhu ndasenda $96, imi handizozivi because ndakangotisha mukasvika mumapangundu zvimota zvakazarisa, ino unogona kutochadzwa mari inohwisira. Ndasenda ma-US $96. It's fine. Munotora zvinhu pangundu. Ini handizozivi transport yaunoshandisa, handichasangu involve mazviri, ende hazvisinei neself ndongoda kusendera mari, iwe ukati inokwana. Saka ivo mukadzi nemurume vakabva vadhisaidha kutora mota yehama yavo kushandisa ipapo, kuda kamurume akangoda kupinda mutaundi, nobva atorowa pangundu. Saka pakuzodzoka
mota ikabva yafira panonzi pagava nopaziva kuda kupinda masvingo ndopakafa mota. Ndobva vatsvaka mota inovadhonza, its fine. Mota inovadhonza iyai ndobva yati ndobva vadhonza nabva vasvika kumba, vakatanga vasvika kumba kwavo nemukadzi wavo nemasutkesi angu. Sikamava nechimwe chikondena chandakatenga cheblack mucrazy mushopu inotengesa makondena nechinonzi crazy. So ndakatenga chimwe chikondena changu chaitoita 400 something, 440 chikondena cheblack icho chandakarongedzera mapoto, mamwe mapleti, mapani, chichinji. Chikaganda zvoenda kumusha unozoona chekundoshandisira hazvichanzwisiki zvokuno. Saka ndakatora zvinhu zvangu zvaiva zvese mumba ndikasara ndisitorina, ndinakusana nepoto yekutongobikira wine. It's fine. Chinhu icho chaitorwa vabva vachisiya time mota muya mota inovadhonza ndobva ati saka ndobva vandorara ndiri kumba kuti kudhuze nekumba kwehama yavo yavapereta mota. Saka vakarara vari ikoko, mamasutkezi anga atovakumba kwavo nemukadzi. Saka makuseni vachimuka ina handizii zvakafamba sei, ndakangosei ndegwa chibhaketi changu chakaita kugirewa, chakatswanya zvinhu zvakaputsika. Chii chaitika? Zvonzi chaputsiwa nevaridzi vavo vakashandisira mota. Apa ndiri kutonzi makuseni wavo tiri kuda mari yeoil. Iyi mari yeoil ndakatosenda 150, inonzi chi $10 ne$5, 150. Ina ndisina kuzoziva kuti ndeichikiko $15 ya. Saka tiri kuda kutenga oil yokuisa mumota. Mota yandiyanzi yafa, saka hatisi kuziva tiri kumbonzika patengerwe oil chinobva ndasenda $15. Futi makuseni pamusoro pe$96 yandasenda futi $15 sikazibva kuda kutengwa oil ndasenda. Gare yowe pari kutonzi mota iya yatofa irakaiswa kwamakanika. Saka panzi panodiwa kanzi makanika ati anoda 300 here if I'm not mistaken. 300 US. Saka ivo vavati nemurume wavo bvisa 200, inini vakati tichitoda 100 pauri. Inini asina kabhadhara mari yangu yekuti zvinhu zvangu zvinotorwa, asi handina hangu zvandaida kutaura pamba kuti unongobvuma kupusa. Ndobva ndanyarara, handina hangu kusenda mari iyoyo $100 yanazoisenda ipapo. Ndobva ndangonyarara kuti ndati ndanditorinawo mari, ndasakurisa zvinhu kuti zveikoko, ndabva titengera mwana tiketi, ndasenda mari yekuti zvinhu zvangu zvitorwe. So mari pari zvino handina, saka ndichaona. Handimo kuti ndichaona imomomo, ndakabva zvangoti zvemota iyaya zvazvida kubudikira zvikaita sokuti nemuridzi wemota iya vakazondwanana. Saka zvese zvangoti zvemota nazozvinzwa patati garei. Handi zvinhu zvangu zvazvazvanzi zvakutsanya hama yemurume wacho iyi yaiva muridzi wemota. Tati garei pasina kupera 4 days pakabva papinzwa meseji naivo pamukuru vachiti munozviitirei, mandichida kutovengesa sisi venyu kunoku, munenge muchitaurayisa sisi venyu manje kunoku. Ndochingobvunza kuti ko inyaya yei, laki paita neboyfriend yangu ndandatosera naye day before, ndiye akatokwanisa kutondipupurira kuti hapana kana meseji yakasendwa yakadaro, ende hapana zvinhu zvakaitika zvakaita siko ndakatosera ndinaye pano tichitoita nyaya. Haana kana kuti pakambosenda foni anobata yangu, hapana. Ndo akatoita mwari wangu akatobva indakatokotenga kuchema. Saka iye aiva atotaipa kuti tipedze nyaya tikukumbirawo nhamba dzacho nesu tikwanise kudini kutaura nemunhu wacho iyeyo. Akanyora mameseji. Mameseji awo chakanesa ndechekuti haana kuuya akafuwadiwa, haana kuiwa akaitwa copy and paste. Mameseji anga akaita paragraph zvokuti waingoona kuti apa panzi urimba mai vakafa, uyu woti pfeke uri hure, iwe ndiwe waikupa kuzongosenza kuti saidhi riri kureva ranhingi, saidhi iri ndinhingi aitaura. Nobva mukomana wangu bvaramba achinetsera nhamba naiwo sisi vachita sokuti vari kunetserawo nhamba kumurume wavo, kuzi mameseji akauya nemurume achiti abva kuhama yake iyoyo. Saka ndo aiuya nemameseji achibva nawo achidza nemukadzi wake vachizondiudza ini. Saka pakazobuda nhamba pativa nedhei, nhamba dzakambonetsa kubuda necopy and paste ainakanambogara yabuda yemameseji kuti uyu akanyora apa nhamba, uyu akanyora izvi, hazvina kubuda. Nobva paita nawo yekuti pabuda nhamba dzakabuda dziri +263 dziri zokuZimbabwe, ichinzi iri 27 watwati here, ichitonzi ukabvunza munhu anoziva zvokuti nhamba yakati inenge iri chiyakati ndeye net1 kuri kuZimba. Ndeye net1 angagovani kozi ini ndiri kuno handinawo chero laini rokuzima, handitorina kuno kwandiri, handina zvachose. Iye murume wototi akati ndichatotarisamba imomo pane laini handisiri kuona remwana wangu, pamwe vanogona vari veva vakatoda vakazviita sisi venyu. Tikati itsfaini kana vari vakazviita, ko wai muri kundirwadzisa chibhaketi chenguva unyarara zvekuti hazvindirwadzi kozi ndakazvitenga. Potobuda mashoko sisi vototi vava zvitoti zvinhu izvo ndezvekumakula. Ndikati zvozvi zvekumakula handi zvanguzvi.
Anti mapoto nemapuleti ndangu nemabhawewo nemapani ndezvangu zvekumakula. It's fine. Ngavachidzosa zvinhu zvangu. Ndinotozvidzosa. Chichi. Okay, it's fine. Yabva yapera imameseji. Skai vaingogara vachinetsana nemurume wavo. Vachinetsana nemurume wavo. Vachingonetsana. Vaingogara vachingonetsana. Kuti pano pandakatora action yekuti inini ndakutora mwana wangu ini. Because zvinhu zvamuri kuita ndichazvinzwisisa kuti nditi mwana wangu ndozvakagara vachitangeta mwana uchimutora nekati izvezvi ndisingachazvinzwisisi ini zvinhu zvamuri kuita izvi. Yowe vandirova pane vanhu izvezvi vanenge vachitengesa chirekodhi potobvunzwa nomwe murume mupurisa uyoyu ari kutobvunza iye makaroorana heremi munhu ungandirovera pane vanhu here vana vakatarisa zvaingeitwa zvidhirama so of which avasisangu kumusha kwavo kwanga vakaroorwa pane zvavakamboita zvechihure vakabva vadzingwa kumusha like vakatombotiza vana vakasava nemurume hanzvadzi yavo iyo ikati handiri kuvaona vana vako ivo ndo vanenge kutosvadzira vana izvezvi vanotori kumurume hanzvadzi inogara imomo mutaundi patinatise pati yakati haidi kuona vana vake mai vacho variko nobva vatora hanzvadzi murume wacho nehanzvadzi yakambva vatora zvinhu zvavo nobva vandesa kwambuya mai vamai zvistovhu zvese vandesa ikoko nezvimapoto zvazvokuti warambiwa vandotoita ikoko uyu anga akatiza achiri paipi kwanga ambotizira mhene kuti anga atizira kupi panganzi aonekwa zvechigore chake nobva atiza ava vabvasira vachitora zvinhu vachiindisa ikoko vachibvasira nevana vavo murume akati nevana vangu tochengeta nobva vatounzwa mumwe mukomana aikabva kumusha ukatotsvaka kuti murume panenge achibuda achinoitaita zvanenge achiita vanhu vanosara vachiona munhu asi tete ava vanga vari pachiti handimudi mai vakati handibudira kumuona kana pamwe situation ichiramba ichiita gare takuona nayo tasopini takati ini pfungwa dzangu ndaifunga kuda kuvakisa i3 rooms ati nobva ndatoti zvandafunga nobva ndatoudza friend yangu ndazvototanga mboudza sauro ndati sauro ndafunga kuti ndipovaudza kuti kana tadi tabetserana kuitira mangwanawo vananowana pokupinda vako nevangu chechitovakira vana chezvitikaita enda unoshanda vana vanosava chiona pokupinda nobva ndazvikandi zvakanaka vaudze pamwe vanogona kutobetserana zvikaita fast it's fine nobva ndatomuudza zvikanzi ini ndokubetsera nemachansi neflower ndatoseka ngati kune munhu anda machansi anenge achivakawo toda hake chansi vanhu havambomhadi machansi kana vandatoseka ndikati kana zvizvemachansi regerai ndakatoti kana zvizvemachansi regerai zvenyu ndichaita ndei samachansi aizovakaimba handisati yava plani like kuti tionesane handisati saka machansi waizozopiwa aizoisa foundation yemba kanzi kuti mabhiridha adye okay nobva ndati ini kana machansi regerai it's fine vatoti asi nobva ndaona kuti nobva ndasiya zvakada ndikati asi mangwana ndikati da kujekisa zvinhu ndikati mangwana hapanipo kuti imi mune muchifadai muchiita zvamoda nevana venyu muri mutauni usina imba yacho mutauni uchitorenda 1 room inangu ndikati musazoti mangwana maakutsvaka wokuzoenda ini ndine ndashingira ndavaka imba yangu inenge iri imwana wangu handizoda kuona vanhu vanopinda vanozoda kuuya kumusha vanopinda mudzimba dzevabereki imene yangu chero isina munhu munoisiya yakadaro asikana mopinda mudzimba dzevabereki muchifadaya it's okay saka uyu by that time akabva azvisiya inobva ndati it's fine ndikanziwo ndikati vanhu havapindi munhu afa kuziva life as long as atova munhu mukuru afa kuva achiziva life saka inichaita zvinhu zvangu mumba mangu guys handizoriti mangwana moti une pride uri selfish ndakakuti vanhu musapinda ende mune mava pamatambudziko asi ndicharamba saka uyu akabva azviti zvobva zvitopera musiri kwati wakumanhekinheki nobva ndakaofuadzira friend yangu yanga ichi mubvunze ndikati machanzi kanzi kuti haapengi here kuti havapengi here iwe changisi chipa kuvaka nobva tatopedza nobva itopera yakadomani nobva tavata mangwana makuseni vakabva ndaona foni yangu iri kupinda mameseji ndinova kuripinzwa mameseji makuseni ani nobva ndanobata foni yangu ndiwo ndeipi zuro waitorese reushi kana wazi wakaimba yakwatizopindi ndikati ndairesa sikana inini ndasitowaka mudi hamupindi haipapo ndakataura zveizvozvo ndikanzi haunzwisisi uri selfish isusu kunoku tine mwana wako tikati mwana ndinochengeta school fees ndozvibhadharira isu tine mwana wako panapa saka unoti hatizopinda mumba mako sei vakataura zvakawanda wanda yo mwana wako anodyisa tipe lebha yemwana wako ani anowachira mwana wako ndibhadhare mari yezvese zvindaitira mwana wako ndikati inobvana chakashata kumasure pane pangu vakambondikwerecha mari mukadzi nemurume vachiti vari kuda
vachiti vari kuda kuvhura rimwe bhizinesi ravo saka vaiti mari iri kushota vakapinga vesine muromo dzavo vakati tikweretesawo mari ukatotiregai papapa sisine saidi mwana mai ngo ndendatoruza chii ndikati is fine ini tore chimari ipei apa mwana wangu angasati atobhinda ikoko handandichinayo kana kavasendera mari iyi yekuti vaitawo zvebhizinesi vavo ndiye kukweretesa mozondidzosera its fine zvapera pavakaita zvemukororo wavo wechihure wokudidi vakabva vatodzoka zvekuti zvimwe zvavaitotaura cho ndikati ndiudze murume wavoka vanotopinzwa paindudzi vachiudzeni ndiwo ndoda kuzotodai ndisendirawo mari nditogadzisa zvakadai hamino nyaya dzakambetya dzekuti murume wacho akati ndoda kuvaisisa chinonzi chiya chiya chekuti ukarara nemurume then anogona kurwara ugonamirana ndikanzi murume da kumuisisa saka ndiri kuda kuti nditsvake munhu anoisa fake ndomubhadhara munhu iye ndoda kuti adyise murume agodyisa nehanzadzi yachoni vapedza murume yeye ndigobva ndati paanoprofita anongoti pamwe yamai ava vakangofambidzana nevanhu vaviri havana kumbosangana navo ndipandati ini ndine friend yangu yaindoudza iyo kuti ndotoitora sokuti ifamily chero chaitika chipi ndotonomuudza pandatomuudza nyaya iyo akati very dangerous which means munhu uyu anotoita mabasa awa ende haana kutombotya kukurara haana kutomboita chihure nemunhu one which means akaita chihure nevanhu vakawanda its fine tachigare munhu pane zvekuti anzi mwana angada kubhadharwa angada itwa sei ndipandati is fine indi pamuchita labor chikafu papasina kana mwana wangu angasina 2 weeks atoenda ndobva patosendwawo 1000 rands nababa vake ndikati bo yatova kuti chikafu alright its fine umwe musi makuseni munhu anongomuka chikanzi $10 yangu yakabharuka newaonawo $10 musendere ndipandanatsokupindura mashoko ekuti ini ndezvamunoita here chamukapuhwa mari nemurume wenyu kuti nhasi mapinda mutauni matenga $25 mangwana modzokera mutauni motenga $10 ingava mari here ingashanda seizvozvo ndo example yandakavapa seizvozvo zvakasinda oti aitori kubasa nobva ngoti wekuenda pandwa its fine pakasendwa 1000 rands yaichikafu yemwana nobva vaisa panopera 4 days zvikanzi neuchitombondisendirawo $5 autenga chisports 0 ntomboglowa ndikati handina mari ko mari yamakatosendegwa chikafu makatotenga chikafu chese chikatopera chese hamuna kusawa nechenje yekuti rega ndizvispoilewo nezvakati sezvoriwo kugara nemwana handingazokubva nditi pamari yawasendegwa watenga chii nechii iwe wakadi kuchuza kutenga chikuta chako pamari yacho yechikafu yawakasendegwa iyoyo chikanzi chikafu chikasanda topotenga ipapa ndokazotopinda mutauni muse chipiri ndokazotopinda mutauni chipiri ndikati pakanaka mozotenga zveipapo nobva yapera yakadaro tazofamba ndakudzokera bheki kune yayemba yatakakonana vakataura inini vana vangu vanoita zvemuno mutauni vanotodzidza hakuna kwavanoenda kana ari maholidays chigoing kumaextra lesson ndikati hapana chakachikasikana apa patomborina nyaya ini kana vanyoita zvemutauni inini yangu chero ndikavaka hamupindi moita zvekutauni nemaextra lesson vana vachifunda its fine no problem saka ivo zvakavarwadza here handizivi kozi zvinhu zvava kutaura yo mwana wako anotodyisa ndida kubhadharwa paday $4 per day kubva panakagara nemwana wako ndikati hapana chakashata pamari yangu yakakukweretesa iyoyo chimainasai $4 per day mwana wangu angatova ne2 weeks agara $4 muchimainasa muchienda vamainasa ngati chenji yangu inenge yasara mondidzosera so vakasvika patime yekuti mwana wako ndamusiya kanzi papaseji here pakorido ndatotama pandaigara ndikati hapana chakashata kana matama mwana wangu mukamusiya chimupai foni yake nechenji pandamupa zvese ndamupa usanyangadza bvunza mwana wako zvinei mwana wako izvozvozvo apa office panobva vakabeta mabororo avo murume akaya akatora mafoni hatisiti foni akaputsa kana kuti akaita sei vakachitanga zvinhu zvese zvaishandiswa pa ifoni yemwana wangu yavakaisa laini ravo ivo havana foni saka pavaishandisa kutotaura zvese zvaishandisa foni yemwana wangu yei pese pacho yemwana ndazomupa foni havana vaingova nefoni yavo neire yemwana wangu yavaishandisa ndobva ndachiti nobva ndafunga ndobva ndati inangwa pandakaita hangu mwana asana kugara hangu ndaenda kubva kwemurume ndobva ndatotaura nachi apa asi mai vamwene vaondotaura navo ezi muzukuru achibvunza ndobva ndatovabvunza ndikati lati vakabva vati ko hamukochipere muzukuru timbomuona ndobva ndaticho ndisina kupinda ndakamboda kunyumwa ndobva ndati aiwa torai kana mune munhu akwanisa kupewa kupinda masvingo amutore muende its fine yamutore koza uku kwakatova nenyaya ndobva ndatongoshingisa moyo friend ikati hapana zvanombomita vape kozi uku kana uyo achinetsa kudaiwo so uchitsvaka kuti mwana uzodini waita sei next
hazvisinewo zvongeita mwari vaiva vanobva vatoti akuya zvitogwa natete mutauni auye atoya kumusha kuko just mondiudza timoda chagare zvakadiwo bva wazodzoka ndikati hapana chakashata atovako paipa wakati aisana ndigare naye wiki mozoya modi momutora totaura kuti dai mwana achitori ikoko kozi akazotogara more than week kozi munhu wandadawo kuti ndimutengere tiketi kuno aende kumusha chazonetsa ndekuti wandakazonobva ndatsvaka munhu tanetsana zvese ndazotsvaka munhu kuno wandosiyira inini mukati ndobva ndamukumbira murume wake akasungwa ndaitombombetsera nemagetsi mwana akazana mapamba aiva nemwana mudiki ndotenga ndati ukazvibetsera utoramba wakagara kuno kuona zvakuri haukudi here kuti ndokurendirako rumu yako 1 wogarako uchigara nemwana wangu then ndodini ndichikusenderai chikafu pandogona nako akati matogona zvisingaiti sisi chandogara munoka inawe kuti handina munhu anonditengera zvake tiketi kuti ndizongeze mabhegi ndiendi motongondudza tindosumuka rini ndikati chirongedza tichinobva tatopedzera nouya uye anobva azorongedza anobva azonobva atoenda asvika kumba nobva ndati akasvikira ikoko nobva azoendakusvika ndakasenzera chiuya wasisi zandakangana Tari, thank you very much Tari ku TikTok uko. Thank you Tari. Message yashika Hanzo Wakanda Interstellar ku TikTok. Thank you my love. Thank you very much. The message just came through. Thank you my love. Thank you very much. I don't know what to say. Thank you very much. Hanzo, one for me, one for the Tema Svanda. Thank you for the Interstellar Tirikuno Facebook, but salute and big up to you my love. Thank you very much. God bless you. And Mailisa Vaisama Stars, Kuno Facebook. Thank you very much, Mailisa Neva Stars. God bless you, Mailisa. Thank you very much. And then I'm very cool. Uyu paazosvika wandakatengera tiketi nobva aenda ndakasvikira kumba ikoko inini handingakwanisi kuti ndiri kuvaona kuti anzi mwana ndoita mupengo ndoita munhu munyoro ndoita mupengo ndokoti zvese zviri right mwana ogarako 2 years ndinenge ndashanda zvandashanda munhu akadaro oti nokuti ndakatokonana kukonana kuri muvana munhu wanditi ndakambogara nemwana wako saka chindibhadhara pamwe unongone zvaunongoona zvamunhu oti kutozvida ndibhadhare izvezvi zvandakagara nemwana wako saka ini ndinotova nezvandinovimba nezvokuti munhu akatondiratidza zvaandiratidza ipapo I get action chero mwana wangu aripo hapana munhu anopa ne5 days izvo ndakatozvita zviti vatenda basa vatondionesa in time saka ndandisina need yekuti ndirambe ndichivanyengerera vatoti vanoda kubhadharwa ndaiti ndochafuza ogara 2 years voti vanoda mari apa unenge washanda zvawashanda kuti tinokuwa utosiyana pane izvozvo because I need money ndakagara nemwana wako ainetsa zvakati aizoti zvakati saka munhu akandiradza matrue colors chero ndisina zvandinazvo ndakangozviudza zvamuri kutotaura izvozvo zvakatogona vazhinji vakati wafa ungonyarara handinyarari kozi kutaura kwatatatiita ikoko mwana wangu ainge asingatozi murugari saka chero dai vaimushungurudza it's fine nobva ndachiti uyo asvika saka pakasvika nobva aenda ini ndakabva ndasenda $33 yeroom ndikati ndinongoda room ine light ipakubikisa and then ndotenga gasi vanokushandisa gasi only light ndona nechida muvana oro chiro kuzi panolighta kuti mwana anongona light yokuti anozongwa namagisi ekuti anoita tv chete zvokubikisa ndichasuta gasi nobva vatoti banguru room iripo avo room harizva ndaa room inoita $30 saka ndobva ndatosenda iri $33 it's fine nobva vandotsvaka room isina chainacho isina magetsi isina chii ye$20 kozi ndakabva ndatiini nangu kuzora machiwa kuzazviti nobva ndati kuna akaenda wasvika ubvunze kuti room yacho ikunzana kana magetsi aina kana chii wochowabvunza kuti inoita mari zvanzi $20 asi ndakasenda $33 it's fine haisi hayo nyaya zvagara vanhu vanongorobiwa mukurarama zviriko nyaya iri pakuti uyo achisvika ndachiti ndikukumbira mbovhura masuitcase angu ese especially masinika angu manyuwani mapushi because mapushi ndaingotenga ndisingapfeki ndichingotenga ndobva ndazoloda musisagara angu katombotadza masinika angu mapushi angu majezi angu akati nakati zvese ndobva andiratidza okuichi pangwangwa 1 pay masinika manyuwani chete I think 1 pay obvious masinika ese andikasaitwa manyuwani panongori ne1 pay ne1 pay yemapushi andakatotenga ari paspecial iwa watosiiwa ndakatomatenga ari paspecial atosiiwa mamwe ese hapana topinda pahembe mabhachi angu hapana light rangu iro ranandireva ndo vari kuishandisa uyo akatenda kurima topinda pafoni yemwana wangu ivo ndo vakasara nayo ndo vari kuishandisa
votora ndotarisira zvimwe zvinhu zvangu sesimeri ndakuradzira zvakaputsiwa handina chandakataura pazvinhu zvangu handina chandakaita sei ndakabva ndangoona zvinhu zvangu mana sezvinoti chero mapoto angu mamwe ini nangu kwandiri anenge akatondinakira is very kutondikoshera nobva zvaputsiwa zvinoti vaizvamisa seko nemapuleti mapani mabhawo nobva ndasiya zvakadero handina chandakambotaura kuti kudini asi ivo maticha vari kundiita ndobva kuti chinge pai zvinhu zvangu zvese zvamakaputsa ukaronda mari yako yavakavakwerekesa murume wacho anotokublock mukadzi anenge achiti iye anotaura the time unoti ureply oblock iye ndo anongozvipa mukana wekuti anotaura newe anongosenda message otoblock wasiya zvakadaro. tatere so ini ndakuchiti ndiri kuda zvinhu zvangu zvavakaputsa zvavakatora zvese ndiri kuzvida kugara kwakaita uyo akasvika vakati vari kuda mari kozi vati hanhamutuma kuti auye kunoku saka vati kana ndiri kuda mari yekugara kwaakaita vakati ndiri kuda futi mari yekuti pakumatudzi dzakagara nemwana wangu itsai ndikati pamari yenge isiamba kukweretesa yeye munobvisa ipapo. Right. So just to give you a brief summary of what Kola is saying. Kola ari ku South Africa. Kola akaenda ku South Africa akasiya sisi vake nemwana anditi asiya sisi vake nemwana pakatika kuita ma problems na sisi vake vachimutorera zvinhu vachimuta advantage vachirwa zvokuti Kola ended up thinking kuti pamwe kurwa kwavari kuita nyaya yemwana wake achidhimandigwa mademands asingaiti achibva hanzi nevamwe tora mwana ndobva atora mwana akaenda kuSA agara nemwana wake zvanga zvichiita pakatanga kubuda nyaya yekunzi 30 June paya ndobva taingotaura chiti guys zviri kuitika vanhu ine bvisai vana paya ndobva aitawo pfungwa dzekuti zvinondomanya nemwana here rega nditi zvandina sisi vangu nyakuberekwa ivo vaya futi ndokasisi vega vanavo rega ndivati chindikumbire kuti vatore mwana vagamuchire mwana ini ndo nezvinhu zvangu kuitira kuti kana ndoinda ndikadzingwa vanongotongosarawo nezvinhu hembe dzekupfeka zvizhinji zvinenge zvainda ndobva ataura nasisi vakati mwana ngauye zvinhu ngazviuye ndokupeka zvinhu zvake masutkezi ake chimapikicha ndinawo zvose nezvakapwanyawo zvacho handika nemwana ndobva haya vana malaicha akatishajwa 8,000 rands ndobva zvinhu zvaenda ari kuti akakwidza zvinhu zvokuti zvinosvikira pakati nepakati pekuti zvikatogwa hazvitendereri stereki zvinongobva zvichida kumba achibva ati zvinhu zvauya malaicha akabudisa zvinhu zvakanaka zvakakwana pane chachakafa ndivana malaicha ava right sisi vakuenda kuno college zvinhu zvasvika murume wasisi ndobva enda kuna sisi murume wasisi wake enda kuna sisi vake ndobva ari vanyepera kuti ndamboenda kumagrosa panodzoka mai manje achibva atora mota yasisi vake achibva ati shoes akananga kwangundu kwakune zvinhu hanimaona ndobva anotakura zvinhu zviya kwangundu achienda kwangundu kwedo paanosvika achinzi akataura kuti tiri kuda $95 aminoti yanga iri uye akatumira $95 iyoyo right vodzokera vasvika pakati nepakati pekudzokera kumasvingo mota yasisi nichinzi yabva yafira yakabva yangodzima injini ndobva yafira kanzi tiri kuda oiri uye akabva atumiswa mari yeoiri ipapo kutaura chokwadi zvinhu zvasisinei nayezvi handimaona because iye akatumira mari tichiwana kuti mutakure zvinhu iye vakatora mota yemunofu chidei vakahaya mota handimazviona ndobva mota yafirapo saka sisi vakazoziva kuti mota yakafa zvinhu zvanga zvafamba so handimaona saka sisi vake ava vachibvisa zvinhu vakasiya bhokisi ranga rine mapoto nezvinhu zvake zvemukicheni pakutakura kwavakaita sisi vaya muridzi wemota achisvika pamota kana mune bhokisi iroro vakati saka mama ndinotakura zvinhu zvinobva vatora sando ndokupukanya chibhokisi checho asingazivi chibhokisi chani cheuyuzvu ndomama ine midziyo yose ndobva yapwanyika ende yakapwanyika zveshuwa kuita marubvurubvu chaiko ndobva midziyo yapwanyika uyu vatakura zvinhu zviya sisi vake uyu ndobva vazomutumira meseji yekuti zvinhu zvakapwanyiwa natete vangu kunoku because kuri kunzi mota yakanga yafa taishandisa saka zvinhu zvakapwanya ndobva vamutumira uye akati but ndopinda papi inini pazvinhu zvekuti kweindozivei handimaona but anyway hazvina kumira zvakanaka saka sisi vanonzi vakazovhura mabhegi vakatanga kutora zvinhu mumabhegi umu vachipfeka zvinhu vachishandisa handiti uyu ndo mwana wake akaenda nefoni kumusha akuti mwana foni vatora bankuru saka kunonzi pavakatanga kuona undliro kuti vatore zvinhu vakatanga kumusendera kumushaudha uyu makuseni vakati uri kusendera tete vaya vakupwanya chibhokisi vaya uri kusendera tete chibhokisi chivashaudha uri kuvashaudhirei uyu akati ndavashaudha kupi
zvikanzi kuva shaudha uye akati ina handina nhamba dzekuzimbabwe tionei nhamba kwai mameseji andi wanga achinzi akauya achiita zvokuti anenge anyoregwa hapana kana forwarded hapana kana copy and paste akange anyoregwa zvasingahwisi kuti kubva nekupi zvikanzi mameseji aya kwai ndipo vakaitisa kuti tipei nhamba yasenda mameseji kusatina kumbotaurana titevenya titorera nhamba dzavo ndobva pabuda nhamba iri kunzi kwai 263 yekuzimbabwe uye akati handisirini zvembozina nhamba dzekupi anenge arikuzombana nhamba dzekuzimbabwe hanimaona but yanga iri way probably yekuti vawane kutauzana uyu tosamupe zvinhu zvake handi muri kuona saka zvadaro pakataka kuita unhongwa kunzi mwana wako ava kunetsana manje remember mashoko anga uzotaura panga patoi pahondo munhu akashanda kuSouth Africa guys uyu anotaurisa but guys gayai kuti South Africa pamwe washanda 6 years uri mudzimba memunhu maunenge uchifirwa uchikaiwa uchisuka toilet uchikwesha dhoti ravanhu hanimaona wotanga kuti otakura zvinhu zvako pamwe ndosvika zvanga anazvo otakura zvinhu ndakuendesa kumusha kuna sisi vangu mwana mai vangu muno mwana mai vangu agamuchira chengeti mwana mai wako ovhura mabhegi otora zvinhu handiona zvinhu zvakutsapya oti mabhegi iwaya ndipe mari yekuti mabhegi ako ari pano mwana wako andanga ndichengeta ndoda $4 pazuva ndisisa mwana wako uyu nokuti uyu akazowana imwe hama yekuti ichindadi inotora mwana vatsvaga pekuti valoje nemwana hama yachiibhadhara ichengeta mwana vachiloja sisi vakati ndikuda $4 pazuva pesi vagara mwana wako pano harimwana uyu akati takakweretai mari muchiti muda kuvhura chibhawa chitorai mari yacho yada kuti bozi yakatowanda mundipe mabhegi angu ye mwana wacho amukutaura zvikanzi nehama yoiye watumira tizotora mwana yasvikira pano ndikuda mari yemadhezi agara pano svikira pano pachagwa imba hani muri kuona uyu akatumira mari yekuti pachagwa imba handiti ine magetsi sezvo akatumira masolar lights aya and everything sisi vakatora malights aya ndo vakushandisa imba iye yanganzi yawanikwa $35 ine malights sisi vakazonochinja vakanotsvaka imba $20 isina magetsi vakatora light remusikana remuningina saka zvazvokukonana zvinhu zvemuningina vatotora zvinhu zvakutoshandiswa zvimwe zvakaputswa saka uyu ndopaari kupopota vachivatuka hanimaona kuti zvinhu zvakashanda makore etse guys unenge uchishanda uchiti ndakushandira kumusha zvinhu zvangu zvaenda dhudhula ikandimanisa kunoko ndongomanyawo ndirini chero vakasara nehembe shoma hanimaona vanhu vakaita vakanisa maproperties kumba sisi vakuita advantage yekuti chi uyu ngabhadhare mari hani muri kuona amboti kuna tine musho takasigwa nevabereki handi ini ndikuda kuti dzimba idzi hadzichaitinedza kudhara ngatichivakai 3 rooms bedroom yenyu bedroom yangu tita dining yekuti tokwanisa nini kuzogara nevana vedu sisi vakati ndandikwanisa chandokwanisa kuprovida machance ekuti mabhidha adlewo chivaka asi togara tsemomo uyu ndopa vakachaiwa kana zvakadaro imba yangu simusazodii musazopinda ofuchi shes right ipapo hani munoona so tine vanhu dauta kuunderstand vanhu vai vanenge vatinge chiti munoitii kujoni nevana I understand them guys because mangoni ngine mwana wamai vako watika unenge uchitemba ndine mwana wamai vangu mwana wamai vake iyeyu handiti ndimaiguruka kumwana wake ndimai vake handiti kumwana wemunin'ina wavo mwana wavo but vari kutadza kuti vaite saizvozvo handimaona vari kuita utsinye kumunin'ina wavo because ari kujoburg kuSouth Africa akachinzi tumira mari achitumira ma 3.5 rands iwayo vachitora anenge achitambira mari achivatumira ma 3.5 anenge achidhimanda anotambira mari iyewo zoitawo zvake nguva iyewo dini vachitora zvese saka mwana achina foni iko zvino angatumira zisaga rake rehembe dzake dzose akasara neshoma achiti kana ndikadzingwa dzasara idzo dzonodai dzose vakatora mapushi bhutsi dzaitenga achitoisa kumusha hanimaona vakatora handi munoona maona saka ini chidai ndingave ndirini andikambonyarara nditopopota nditotaurisa hanimaona chino dai zvakutotaura chiuri chesindochivhondora because kuni muuraya hani mabona kumuuraya pamakatoteneza ariko hana chagona kubudisa chinobatika pafenicha asi akatenga hembe dzake nemapusha ake nemapoto ake handimaona nemachiri ake nechii sisi votora voramba nazvo pamba handimaona vakutomubhadharisa mari yakubhadhariswa imari inokwana tachitenga zvino zvinhu South Africa $4 per day kana dzimiwo guys $4 per day anoiwanepi iye achishanda mapisi job emudzimba handi muri kuona saka pane iwe nasisi makabhloka naire naye munin'ina wangu inini ndandisina kuvabhloka ivo ndo kwezi ndandakangovasiya ngoti vataura ngakoti sho ndazvinza mwana wangu ari kudini ari kuzotorwa its fine ndoita plan nemwana wangu nobva ndatongonyarara saka nobva chakandirwadza ndechekuti uyo asvika inasati chataura navo ndasina wabhloka sikataura uyo asvika ndikachimbondivhurira mabhegi because mabhegi munozoti achibva kuSouth Africa anorepiwa nemaplastic mamaona mabhegi akatinogana kutsemu kana aita sei but akatobviswa maplastic saka zvakabva zvandirwadza ndikati regai ndoita sei rega ndidini ndakamboda kunyarara mukomana akati vaudze oro tsvaka munhu waunoudza nobva ndatoudza
baba nobva vatomusendera audio vachimutsiura. Baba vangu munhu asingatauri, vari kuzoti havatauri. Saka vakangomusendera maaudio vachiti ndiri kukumbirawo ndiwe munhu mukuru pavana vese ndaitindiwo chadini uchange uchidzora vanun'una vako uchivatsiura, akanganisa uchimuudza ipapo manje zvauri kuita handizviwisisi, chidzosako zvinhu zvemwana wangu auya achindiudza. Anenge akaisa foni yake pekuti inenge inongosara iri grey tick but anenge atoverenga manje. So ndobva ndavati hapana response iri kuya, ndobva ndatora foni yangu. Mwana wangu aiva nemasnika akawandisa nemabhachi, ndaitenga masnika handitozita nemapace mangani. Izvezvizvi kwakangwanikwa bhutsu 1 yekusaidhi rimwe, bhutsu iyoyo 1 yandakatotenga masnika ose waitenga muchina 1. Ndobva ndasvika pakubvunza kwaakaenda kuya kuti pamwe wakarongedza mazibhutsu ese, vangoti ane peya 1 yemasnika. Mwana wangu ane mapeya ekuti ndikatenga zvimapurasitiki zvezve ndikadzisa dzaizara. Chero vanhu vanoziva mwana wangu anokukura chii, zvimajombo zvemuackermans ndaizama, zvimajombo zvemuMr Price ndaizama zvangu. But pane bhutsu 1 tongoti 1 pay iri paari ikoko, koti 1 bhutsu 1 isina rimwe site. 1 bhutsu yekwaleft ndo iripo. Kuti ndimubvunze pandakamubvunza nezuro haapinjuri sezvendiri kubvunza masinika angu nemapushi angu nebhutsu dzemwana haapinjuri. Vakangonditi mwa usandinyangadza, ndine zvinhu zvangu inini, ndone mabhlanketi angu Thomas hombe mumba mangu, izvezvizvi light. Tikanzi mwana wako ndakasara akavhura masuitcase akatora. Mwana wangu haagoni kuvhura suitcase rakaiswa mapurasitiki, ndinomupupurira. Otora light randakaisa pasi. Unoziva kana uchirongedza zvinhu uchienda kuZimbabwe unonatsokurongedza izvi uchirongedza zvimwe uchiisa papi uchirepa, ndo zvandandakaita ipapa. Nobva kanzi mwana wako ndakasara akatora, usandinyangadza kundibvunza unotondishurira iwe unopenga, usachataura neni. Nobva atobhuloka, sikaita akabhuloka. Ini ndikafanira kunya kuti ndinopenga, achitipai zvinhu zvangu inini hangu ndigare nezvinhu zvangu nekupenga kwangu, anenge atondibhuloka. Uona kuti munhu ava netime yekuti asenda message, wongoona atoanbhuloka, chimeseji chapinda poruti no reply, uona pachobhulokewa. Saka ini handina access yekuti nditaure, iye ndiye anongori neaccess yekungotaura utobhuloka. Saka ndakabva ndangoti zvandinetsa kuti ndoita sei. Right. Handina zvandoda zvizhinji, mari Anonzani? yave iyoyo yavakanditi vanoida. Anonzani? Then vondipa zvinhu zvangu chete, handina kurecha sezvo zvanga ndakavapa. Vachisvika ndakati vanotora dress randakatotenga kuShein nyuwani rebluso nemapushi manyuwani neMr Price 2 pairs. Tikati ndozvamunotorawo inini semunhu ari kudini azvinhu zviri kusvika motora. Ukatondiradza mapushi ukatotora emwe akaita gold nebrown andakatotenga, mando handatonga tisai nedress ndeveni, it's fine. Saka zvokuzoti vakupindwa majaketi angu avute vakatondiudza zvinanoti ndichange ndichimbofana kupfeka ichi. Aukani kuna kuti munhu anakudza ana kumbotaura kuti masnika chikomblena choti handitombokwana hembe dzako kana kuti musandiuraya. Ndakatotonga kuti vedo musandiuraya pahembe pakuti handitombokwana hembe dzakandisodikwana inini pachesi iwo idoko, hembe dzako doko dzese handikwana. Anonzani? Now surprise majaketi angu avari kutopfeka like panobvugwa masuitcase. Ndakavhurisa munhu masuitcase kubvisa zvese, ndichivhura nemapoketi nemese. Pamwe munhu anenge akachinjawo mapekero zvinhu zvasvika achiti zvigare zvakanaka. Ndiri kuvafonera dhuluwani. Hamuna kana chinonzi Vanonzani sisi? ravo rekuzvarwa. Anonzi Mayani? Vanonzi Maitanaka. Maitanaka, iwe unonzi Mayani? Inonzi Maitrish. Alright, ndambokudonhedza nditaure navo. Ndoda kuti uteerere uri mucomment section. Right. Ingoti calling has kupinda. Titrai futi ndozvinobwana namba dzekuZimbabwe. Ndatombomisira message akatodaira.
ine 1 tick handisina kublock ine 1 tick kana wabloka nemi uchiri unongoramba uchiona picture yemunhu kana wabloka unoramba uchitora picture yemunhu here anogona kwakatiteerera ndinenge ndatobloka because handina kuti ndinenge ndatobloka kana ukabloka guys unokwanisa kuona picture yemunhu here anenge arifa unge andiona anenge andibloka kundai kana wakateerera uya ufonere munhu ushu uya tifonere munhu ushu kana wakateerera kundai uya tifonere munhu ushu anenge andibloka anenge apa ndinenge ndabloka hanzi picture muione profile picture ndichiri kuiona picture yake yakaisa I think these days unoona mazana auone ndinenge ndabloka because handichina movement andoona pamusoro apo kudzai watondifukidza ndatobika right kundai kana wakateerera uya right Smelly Dad wants to join you. Okay. I'm going to add you, Smelly. I could block and block, guys. Teacher, look, you want to block and definitely just over. I can't. That's all I I'm going to na kwa mtima kadi yenye maini nishikazidofara ndiani and send the number. All right. Simple number. The block because movement auchaya wonduva ukona movement pamusoro apo kona pasina movement wa block. Akana data unaro. Data naro. Ichokwadi. Aiwa kubloka da block. Mira yona tukundai anodi pideri. Da block wa. Actually kana gona kuato pakati peni baba. Hi Beulah, should I say? Right. Ndikuta kueda kugani pise yango chida na page rakaita smell inonetsa kwira neyako page inonetsa kwira neyako. Want to click a picture more. A picture. Because you are just going to Buddha. Jump find a post jump on poster still. Hey, told number I want to don't to find it my tanaka. And the last senior Murgu. I can discuss on what she party blank. Block kana isiri kuoneka last scene nezviya zvinenge zvakanyorwa iya ipapa chero pasina kublock. The block. Right, azvinetsi izvo zvino takati changomposta yedu because mninda akacheda kuti posta tikati no hatingaposti pamwe munokwanisa kugadzirisana totaurana zvakanaka mausana kuti wasvipa hatingatangi nokuposta sisi vako ndezvemumba iblood sister yako iyi but kana zvadzo ndingatoramba ndini saka chifona namba idzo timbowa kuti tiri kupinda here It not available. saka utadzi mafoni yake imboisa message kuwhatsapp tono tinopinda here imboisa message kuwhatsapp panhamba yotoni Not available. Ari muZimbabwe munhu wacho. Ari muZimbabwe. Mune airtime tete maswada. Bati? Mune airtime. Ndo zvandada kuda kutobvunza. Murove direct call. Yes. Iwe maka manya nefoni pano. Manya saita nhumbu.
iwaisa message kikundai. I know delete. But picture. Kandai number dzacho simele kusero. Utafona fone paita nduku pano ari kutiza nyaya. Anzi ndifone na sisimele. Wakanda ndiyo. Unobva isa paspeaker kana vatichitedzera zvavanenge vatititite. Uya padhuze apa mwanangu. Ya. Zvechaja tinozozviona wapedza zvawanzi kuti. Oh mwanangu bairira. Tite sataura. Ama moyo. Makanda. Mama Swans. All right. It's usashaidzire ingoita dzokubaya nekuti pamwe zvinoramidza zvo. Yeah, it's. Paita nhubu tete. Nhubu ngaibatwe takapata munhu takaenda. Mutse paita mutse mwanangu. Yeah. Yakufona isapasipika yo mimire pana. Yes. Yeah. Tiri kutineta. Mugari after na superintendent duwe. Ine ndinokuisira yapi? Yadzimwa isa. Alipanda uripo pano. Ari panapa achiti uripo wanzo. Anzo apotire munina wacho. Ndio kuranda muningina zvakaoma. Ndio kuda kubhadza ngape muningina zvinhu zvake. Oro tingatoti muningina ende pamambo. Ndo zvaanoda kanobuda pa YouTube. Chinorwadza chaizvo. Aiwa adzima. Zvino iyi bhadhi. Chera akadzima achatozongoibatidza chete nekuti mazuva anokuenda kunotora futi rimwe raini zvinonetsa. Ana kudzima ndokangodzima zvaizvozvi zvokuti izvo zvisewa atoona kuti pari kutaurwa nezvenyaya yake unodino was voice remuningina wake. Hatira tongopina but still akautapa ina ngatomitira pepa kuti aiwa kuposta no ngatitange tamunzwa pamwe tikamuudza anotaura naye okupa zvinhu because isati hatidi mwana mai vako tokuti anokuposta muri family hazvizobuda ngatanga audzwa kunzi ipa munhu zvinhu zvake. Exactly. Zvauri kutsveta zvokurura upe munhu zvinhu zvake zvinanopisa wega zvinhu zvako but hana right yekuvhura mabhegi emunhu achitora zvinhu zvemunhu. Anoona kuchengeterwa mwana haisi mhosva. Munhu akapa mwana kuna sisi vake ndikupa mwana kuna sisi vangu. Handisi because South Africa tichongosiva iwe une advantage yekuvhura zvinhu zvemunhu chiba wako mubhadharisa mari kuti nokuti chengeta mwana wacho waichengeta asi mwana wake. Hasi mwana wake mwana wake aidichenga ungabhadharisa mwana kuti kwandichengeta ndobhadharisa $4 pazuva ndachengeta mwana wako apa aitumira chikafu achitumira mari everything. No namba yemurume. Hadzina namba yemurume. Ndoko ndakutongoenda kupinda kunomuyanika kana kasabatika ndakutongomuyanika ndozvatovepo. Kwa namba yemurume night priest tendai namba yemurume wacho ngatipinde yemurume. Let's pin the husband. Tachiri mpaka. Night priest tendai namba dzemurume. Murume anonoudzwa kunzi wakutofanirwa ndiwe nzima 40. Tipa namba dzemurume. Tipa namba dzemurume. Ari kuramba kuyananiswa muna choice. Ari kuramba. Asikuda. Vatipe namba yemurume. Vatipe namba yehusband wacho. Nokuti vatipese munyaya. Ngatipe namba yemurume. Inobudzise dziri tu murume nemukadzi. Munhu unenge washanda kana vana madhumbi vazhinji vacho unenge washanda mira ipaisa maaudio ivati wei ndapera juzi regreen cheche chaita kaguru nechilisi cheblue but chakaita kuora netsvina hanzi zvimwe pamukuru wacho yanazvo zvavandudzi zvinhu zvakudzosekwa zvinhu zvakudzosekwa zvakudzosekwa vanje uri pano nhubu iwe uri pano iwe nhubu iwe nefoni ndapiwa nefoni wapuwa iwe ipa munhu zvinhu zvose zvakakwana ipa munhu zvinhu zvake zvakakwana tiri kuuya ako ipa munhu ngaadzorere zvinhu zvomunhu nai haunyare saka zvinhu zvasina kupiwa mwoyo zviripi. Where are they? Ungapfeka zvinhu zvemunhu kwai zvakandosviba. Ungapfeka zvinhu zvemunhu sei?
Hakuna munhu wepazeuka aripo hapana. Nai ndikuda kuona pane zvikomba zvake zvanenge achiuraya nazvo iye mukadzi unoraisira. Nai. Munhu achitanga kudaro ari paSouth Africa paiwo tora zvino uchifura zvino kuti anoonekwa nezvikomba zvake zvaanenge achinde koko kunombomudzingisa nemurume uyu. Nemarwadziro anoita peace job. Imagine uchikwesha chemberi uchikwesha vana vevarungu vachikurokuchezvesei zvino handisina foni murume wacho watorerwa pafoni uchatodzora wega nekuti haipere zvauri kuyambirwa zvandidzora ndisati ndadaya haasi mapereseka ichokwadi ukayanikwa usazoti mavara angu azara ifu. Right, pane nhamba dzaya dzokuridza bankuru kuda ndidzo dzimwe. Let's see. Dhururana. Let's message mira tinodaputike. Yebankuru wacho kati mboona kuti bankuru wacho wakaita sei. Yebankuru chinongori ne 1 tiki. Ine 1 tiki yabankuru. Vafurirana. Vavhara mafoni. Vafurirana. Handi ndiye murume wacho aipfekerwa hembe kuti aone. Nezvikomba. Kuya kwainda kuya. Vafurirana. Andari kutozvinzwa sindifonerai ndingifonerai ngari kuzvinzwa. Ari kuzvinzwa. Ari kuzvinzwa. Mara patsetsetse. Vafurirana chaipo. Zvakaoma rikatimbopa zvakaoma rikaitiwo ndinodaire iti basa rakutaura vari kutiktok uko vanhu vari kubvudza tiri basa rakutaura vari pai vari kutiktok uko ndiri kuno kutiktok ndokwandave uyai kutiktok asisimenu ndokwandakutambira wanzi tete basande vari kupi anzi vari kutaura vari kupi vati vanyengerana vafurirana ndizvozvo vafurirana vanozivana saka totombopostei zvemunhu uyu bcause guys tiri kuzama kuti tionesane iye vavafurirana kudzima foni saka tochingopostei nebanku nenasisi varamba kugadzirisana aiziriyo rikurira iyo nayo uchiudzwa navanhu kuti vafurirana vanhu havadzima foni vose sisi vakuvatiri kupana saka zvotongoita tochingopostei hedu vochizouya zvichibva nekuti vanonzi mapartners in crime nechirungu mapartners in crime vasina foni kozi vaishandisa foni yemwana wangu so pakudanzwa nyaya iyi atora foni apa uyaiwa ndakaita kuti anogara nemwana nobva anyorera mukomana wangu meseji kuti apa uyaiwa kundogara nemwana chiblanketi chairamba kuti kumba kwangu nemablanketi 4 imazihombe handitori zvimablanketi zvako inini nejaketi nechiko chimwe chamupa kadzi nefoni light anazobvunza kanzi zvinhu zvanzi bankura kuteera nazvo which means zvakatengesa saka azongobvisa pana taura naye ndopabvisa line phone ine taura naye kaini saka ndopabvisa line phone nobva anodzosera wanga aripo mabhatiri bhachi rangu 1 ndotaura naye apa ndofona ichapisa kawabisa line phone uri kuona nefoni yeumwe munhu uri kutiona hake nefoni yeumwe munhu watoziva kuti the plus anozati foni dzedu dzinongonyora foni dzinotiikola kana tichikola kwangobaya kuna tonyora sisimeli hanimaona anenge achitoziva kuna ndanenge asingatozivi kuti sisimeli otopinda mutepataiti hanzi musaposte zvinhu aiwa munhu anopostiwa tinoposta mudhireti ngaadzose zvinhu zvemwana ngaadzise zvinhu zvemunhu ngaapudzise zvinhu zvemunhu tamupa mukana wani
tamupa mukana wani kuti chiti amanye adzosera ake zvimwe ko zvimwe thank you Tandine Masters ko zvimwe kana ndimiwo guys saka uyu ndiwo ongorusa saka utodii nai maitri chitoita sei inini pare zvino pamameseji andabvunza anzi apuwa zvinhu yeye wandosiyira anzi aenda kunova mupa foni neblanketi but zuro airamisa chi handitori mablanketi ako ini ndine maziblanketi angofoma zihombe kumba kwangu ndine zvinhu zvangu but kwasara chine chii chiri kumba kwake tione pamwe tipomupa nguva vamwe anodzosa kwasara masinika angu mapush angu ese aiva manyuwani asara bhutsu dzemwana dzese maybe more than 7 pairs nemajombo right saka tombopa chado zviri kunzi zviri kudzoka nabamukuru kanzi bamukuru ndo bamukuru vanogara nezvinhu sei zvinhu zvaiva mumba ndezvechinhukadzi masaizi 5 zvimapushi zvinyuwani zvinogozonzi bamukuru vanodzoka nazvo ndinofunga kuti maybe izvozvo zvokuda kutotenga pamwe bamukuru vakatengesa saka tombomira kuposta zvinhu zviuye hati ndizvo kozi akutoforwada memeseji ukashikanzi vaudzei vaite sevanhu vakuru kanzi moti zvogara pai wangari pano vachiteerera panapa wanga uripo iwewo kana ukatiteerera uchiteerera nemefoni izvozvo uchinzwa kubvisa fulaini ukapava ipa munhu zvinhu zvake oro dausi tichakuposta every Monday, Wednesday neFriday for 2 months Monday, Wednesday neFriday for 2 months zvataura tiudza mukomana wangu zvanzi ndichibetsera madhamu venyu tisingazivi kuti ndo unhu hwavo unhu hwangu hwokuti inini handinganzi ndoda zvinhu zvangu ndo unhu hwangu ndashata neni nditori singu vana vanoda kubhadharirwa zvikoro saka kuchinyarara ikoko mune zvinhu zviri kuno hakusi kumusha mutauni muri kuzama kuti sei shandai vamwe zvakanaka muchiti handina kuziva mose muri type yakadaro ndaifunga nemi muchamuudza mukadzi wenyu upenyu hwemutauni musadaro hamuoni ndichikunyorerai futi itai vanhu vakuru chitorai mwana wenyu hazvirevi handina zvekuita kana kuti ndinazvo nawo paiva kubetserana asi ndikaona kuti hamubetsereki pamusoro pezvo zvimakunyarara zvinhu zviri mutauni musadaro itai sevanhu vakuru handizvo zvinhu zvari kureva ndezvipi Alright, hapana nyaya tombomira takuita tichitisire pamangwana tichengetedze ukama handiti tombonse zvati ari kuunza tomira asi kana asina kuzounza handitika then tozongokuskata hedu tozongomwaya tombopa nguva kuti tisirewo pamangwana nokuti muri vana munhu wani after all munozongogadzisana futi handiona kana simeli inini tinotadzira pane pauti simeli tichitadzirana isusu vanhu vakuru vana havakwani chero mwana wakanga akakatadza zvaakatadza isusu tikatukana sevanhu vakuru totadzirana mwana hafanira kukwana ipapo ndozvo zvakandibhohwa kuti andanga kukwana isu tikutaura zvekuvaka ko vana vanogokwana papi echati delay tione adzosere light iroro nemapushi wayo nebvudzi vana dzese nezvimwe zvakasora adzosere otherwise tita kungova tisina choice kunze kutongoposta edu Monday, Wednesday neFriday ngatimbopai time sezvo ari kuzvinzwa mameseji sakumwaiwa kukandwaya zvinhu zvaari kuteerera hake its okay saka takupa time tokumbira kukolete zvinhu kana wakashandisa zvinhu ndowapfeka zvinhu wochinotenga zvinhu wodzosera munini wako zvinhu handika wodzosera munini wako zvinhu moparadzana zvakanaka kuitira ramangwana ukazoramba wesitakupawo mukana tichaziriwo totangoita zvodiwa nemunini wako because ndiye muridzo wenyaya akatiposta isita kutongoposta because ndiye muridzo wenyaya isabvana patinenge tikwana tongoposta because ndiye muridzo wenyaya anenge ati pagwede kuti postai saka ipa munini wako zvinhu zvake alright iri bomira saka tozonzwa tari kuti alright totizwa tari kuizadzoka nochidipa feedback alright Monday, Wednesday neFriday isusu hatiti kana usisocialite haufangokuti usvaradzere suka isi togona tozvitera ini togona kutozviposta ndikazvituka ndakazviposta ndobva akazvituka
ndozviposta ndozvituka futi isusu ndobasa redu takati ndopabasa pedu kapanapa takatojara we've got nothing to lose anymore but iwewe unenge une a lot to lose. Hama dzako hadzisi hama dzedu dzevarume dzakatozviziva kaisi kuti kumushe vedu makauyiswa varoora mapenzi vatozviziva tikati vaudza kuti ini kubasa kwangu hamutipi mari yacho saka please stay clearance handiona saka vanotozviziva iwe unenge kwenu kusho kwenye vasatombozivi mai mwana votongoona hako wakutongotrenda votokupudza kuti wakutrenda nei hani masvona saka garai kumacheresiko koko musada kungotrenda pamusingakwani hani masvona musatende pamusingakwani isusu tine hama dzedu dzotozvizati tinototrenda ivo vana fevhadi mayoya iye hama dzedu chenu vana sisi vedu cheche ukwetoyo kuseri kwemuti ivo vanotozati dzine vanenge vedu vanotobhilisa musoro notodziya mwe musindikona tongozviposta ndovanotongozvituka tize mumhino ndakazviposta handimaona so ngarige kudaro togona ngozokupostawo handiona hazvizokuiti zvakanaka saka iwe chipa munin'ina wako zvinhu zvake tuka try to be fair panapa chipa munin'ina wako zvinhu zvake zvese zvawakatora it's very wrong kuti muri vana vemunhu wanoda kudya zvavapfupi nokureba nokuti wakareba uda kudya zvinhu zvamupfupi kutsikirira munhu hazvina kunaka haisi mhosva kuti munhu anogara south africa iwe uri kumuko mwana wako we usagoni kutsita mwana wako izvo chaunombhadharisira chii chaunombhadharisa uzo zvinoita upenyu unofuma wakachinja mangwana weye iwe wawo wepasi wokuda kuchengeterwa vana iye iwe uri kuti kwaidipendi madhani wodi okuchenja times 2 4 dollars ziyo kuti ndoda 8 dollars pazuva uchaita sei uchaita sei zvakaipa zvinoitwa izvo uchimbofonai guides vanhu vakatambwa rafu iwe vachifonaitiwe vachiona umakomitisi takazvita takazvita right uye akachifona tidairi zvakaipa stereki it's very wrong batsiranai vana vemunhu hatizati vana vemunhu vari muri varoi vamwe vacho vanenge vari varoi tozviziva muri pari akutofonekana kudi tozati vana vevanhu kune varoi vamwe vanenge vatorimo kune mumwe anenge atori muroi mwandiona asingadi chakanaka chinoitwa neumwe mwana wamai vake unoda ari iye chakare zvinonetsa mafamily guys ukangoita kunge utori bheta so kunge mwana wari pafadza yodakameka watokoro wakatoromba wakutovengwa halokola ndiraitikola urisei ndipozvo chiprofapile chawakaisa chakadzima mwoyocho ugonitumirawo okay nekumbatsirwa tine munhu akatirowo pasi petsoka wachaikandira naye mukando akaenda kuzimu saka akatodzika whatsapp hatichakwanisi kumuwana akaendepi akaenda kuzimu aigara kuno kuFA kopa makanga muchita mutambo uyu makamamboudzudzira kuita mutambo mukando ndiwo mutambo handokukanda achobve mutambo tokufera ko makavasanganepi iye anga achigara padhuze nemaiguru vangu maiguru vangu achisara nemwana wake achienda kubasa agara padhuze namaiguru vake maiguru vako asara nemwana wake achienda kubasa mangowirirana mukatitei zvokukanda sitokufera iye aigara padhuze namaiguru vangu maimuziva inini fese yake ndasingatomuzivi but maiguru vangu ndo vaitomuziva vakatoti ngatitei mukando tinenge tiri 5 saka isusu vefamily 1 tanga tiri 3 then nevamwewo iye wechi4 then nomumwewo mukadzi saka makatororwa mari 2.5 maita 500 taita 1000 so munhu akangokwanisa kukandira munhu 1 then munhu wechi2 waifanira kukandira akangokwanisa kuti puwai nomurungu wangu 500 rand saka wakaenda 2500 rand count your losses asikana count your losses zvinogona imakabvisa whatsapp saka indomuwanepi iye akadzisa whatsapp but isusu takazotsvaka tikawana mwana wake waakaenda naye kumusha takapuwa nhamba dzemwana but iye haasi kutobatika mwana iye ari kuziva kuti isusu zita rake tanga tisingarizivi ende tanga tisina mapictures ake saka mapictures ake takamawana esene vana so tawana nhamba dzemwana wacho takangopouni shamwari mukudzita
ndobva ndakamutumira mapictures amai vake nani, ndobva ati ndiani ari kunditumira. Ndikatiudze mai vako kuti usafunga kuti wangadya mari dzevanhu vakangonyangarika just like that. Ndobva akatanga kuti takapindwa nedambudziko tokumbirawo mundiregererewo, ndichabhadhara. Mai vangu hanzi vaida kudzoka ikoko kuSA, vakasvika pabhodha vakapuwa bhani. But anoratidza kuti aitonyepa because angadai akati updata before tamutaga tiri isu. Mai vacho vanenge vakangodhilita WhatsApp, vakaona kuti vakati change number isusu tozodziona nhamba dzavo nyuwa. Saka tokufunga kuposta picha mai vake dai? Totokumbirawo. Amai vake? Amai takamawana amai zita ravo hatirizivi. Mai hachi vakatora mari yenyu zvasikana, kumai vanopostigwe yavo? Ndivo mai ndo vakatora mari, saka isusu takawana nhamba dzemwana. Makazowana ii vakatora makazowana mapicha ake? Vakatora mai ndimai. Nhamba dzamai hatisi kudziwana because vakangodhilita WhatsApp, but nhamba dzemwana wavo wakaenda naye kuZimu ndodzatakangozoowanawo kushamwari. Okay, muzotipe ito tokanda kana mavawana bava yacho motipawo mavhile acho ekuti pane mari machatsa makataura or something motanga manisendera ndione kuti nyaya iyi ndeyechokwadi, because pamwe muri kugwira boyfriend ndoposta munhu mangwana munhu ozoya achiti kana haisitombosizvo muchato tiri kugwira boyfriend hazvizobudi. Aiwa machasa atoripo kubva kuna mai nemwana futi watakataura naye izvezvi aripo. Alright, pakanaka. Kana zvakadaro saka pakanaka. Ondipa tichaposta, ingandasi tichaposta vanhu. Alright. Kana maposta mubva manyora nenyaya yacho kuti uyu wakadai wakatora nyaya yemukando wakadai ndotora ndoposta. Okay, maita basa. Alright, sharp. Right, fona itinzwe guys, fona itinzwe number yapinwa iyi. Number yapinwa iyi. Right, so gaiti tiri tene koya uyu yanga chifona. Okay. Muti naimi zvinoita. Nyaya dzemafamilies dzigaidzika dzinonetsa. Nyaya dzekutumira mari idzo. Inini pamazuva apfuura manje ndakatombokonana nedzimwe hama yangu tisingatotaudzani mufunge. Ndatumira mari yanga yakakwana yekuti ipiwe bhiridha zvaanga achiita mai mwana. Kuti nditi vakangana sei nabhiridha iyeye ndokubva vatora kuna ife tanga siri bhiridha ndovavekusa vaisa mafitted couples mukati. Ndamoti vakangana sei ndobva. Hello Kola, zviri sei? Right, hangu muri sei? Mushe kuri sei? Right. Ndinoda kutotaurawo sori ndamhanya, ndiri kubasa ndamhanya ichidzika mastakes. Alright. Ndanchida kutotaurawo hangu nyaya yehama dzine utyiri idzi. Inini sisimendi ndakafirwa namai, takazvarwa tiri 5 handitika. In fact, tiri 5, 4 vasikana mukomana 1. Saka mai vedu akafa ndiri ndiri grade 5. Saka takazongokura zviro zvekuti unozongokurawo uchingochengetwa uchigamidzana. Ndatova grade 7 ndobva ndatotanga kushanda kumapurasi, ndopakabva paperera chikoro. Saka ndaiti ndikaenda kunoshanda, sisi vangu vainditubira mari yendikatambira vaiiba. Iyo mari yemapurasi iyoyo yekumapurasi sisimeri. Ndikauya ndikairongedza mumba, ndaigara navo handiti vebva vandibira. Saka chakaitwa ndiregedze kuenda kuchikoro ndechekuti mai vangu vasati vafa vakandinyoresa kune yaindiplan international yaibhadharira vana mahara handitika. Saka ndaenda kuchikoro mahara. Chakaita kuti ndiregedze kuenda kuchikoro kushaya pekugara, nekuti sisi vangu vakabva vanditi first born imba medu vakabva vanditi kana uchida kugara panapa unotongoita musikana wangu webasa, but ndeifunga kupe mari ndenchikupa sadza. Ndopandikati handingashandire sadza, sipandindangu kumapurasi, ndokushanda kumapurasi. Saka ndaiti ndikaenda kumapurasi kwe ndikashanda ndikaine mari ndikisamba vaiiba. Ndikaenda kumapurasi kwe ndikanoshanda ndikaine mari vaiiba. Ndobva ndasiya zvekumapurasi vandai kuita house girl. Ndobva vanoti amai vandeishandira kuti munopa inini mari. Ndopfa ndakazovabvunza ndikati munotaura nemi kuti munopota muchiteera mari dzangu zvikanzi uchiri mudiki wakapwanya bhaketi rangu nemauta glasi nemapureti saka zvikubhadharwa nemari iwe. Ndikati okay, it's fine, zvapira. Ndazokurawo sisimeni, ndakakura ndakava vengi. Ndobva
ndazongoti maybe zvinhu zvaiitika izvi vairiwo mudiki ini ndairiwo mudiki saka maybe zvakapera tavanhu vakuru rega ndivaregerera saka ndakabva ndangovaregerera asi hatina kuitaura nyaya iyi ndakangovaregerera kusaindi kwangu ndobva ndakunoku kwandiri kunoku ndakatotenga gumbeze izvezvo kuti uratidzewo mwana wamai vako kuti une rudo handitika ndikatenga gumbeze ndikatovapa ndikavatengera seti yemapoto but ndatumira bhegi rangu kumusha rezvinhu zvakatorwa sezvaitwa zvakole yeyu zvakatorwa sisimeli nemapende mukati akatorwa ini iwe unongotenga zvinhu zvako sisimeli uchichengetera kuti kana zvazooma pamwe ndinobva kunoku ndichimhanya ndisina kana bhegi ndinonowana zvekupfeka handitika but ivo vanotora vachipfeka fine ndakabva ndazviregedza mba ndatenga kastendi kangu kuairport ndavaka kamba kangu vandiisira meseji kundikumbira ndokumbirawo kugara mumba mako nekuti zvinhu zvakandomira mazuva ano ndikati fine endei munogara kamba aka kana kumbokura katongorika 3 rooms endei munogara chigara 2 rooms 1 room iye yakakiwa kudaro ndomandirisa zvinhu zvangu vakapwanya futi vakapinda futi murumu imwe musisineri vakatora futi zvinhu zvangu zvandaishandisa ndikati fine mwana wamai vangu zvapera chazonyanya kundirwadza ipapa padzingwa vanapa kunoku kwatiri hatina kumhanyiswa asi panzi 30 paipe ndakabva ndati rega ndiende kumba ndiri munhu ane vana ndogara nevana vangu vese kuno kwandika pandati rega ndiende kumba nekuti kukazoitika nezvinotadza kufamba nevana ndasvika kumba simeli zvakanaka ndabva ndarwara simeli svika kumba ndarwara havana kana zuva ravakaya kuzondiona simeli kana kusenda meseji kuti uri sei but vane magatsi ekutora zvinhu zvangu vachizvidiko here wakaenda kumba vanga vari kuvagware iko zvongakugara kuGlenview ndandajamba izvezvi vakazondiatama vakaenda kunogara kuGlenview vabva kumba kwangu handiti kwakutora munhu kwakuisa mumba mangu kwakupota vachikolekta rendi zvikanzi nekuti imba vangu zvakangofanana nekuti ndindiri kugara saka rendi yacho ndongoibhadharwa ndinenge ndiri izvezvi zvindakuchiti handichadi kuti mutore rendi yangu handichadi kuti mugare mumba mangu imba dzangu ngadzikiwe kana musina munhu hamuna munhu kana zvinhu zvangu zvikabiwa ngazvibiwe havachatotauri neni ndozvavakatsamwira kuti vasauye kana kuzondiona ndichirwara simeli zvekunoiswa maoxygen parinyatwa havana kana kutsika kuzondiona but ndosisi vangu mukuru watinoti ndiye amai zviriko here veduyi zviriko handi zvakatoitira kwamuri handi muri kuzvona saka hama dzine udyire simeli tinongorarama but tichirarama nevanhu vane utsinye hama dzedu dzine utsinye havatidi vanongoda kuti zvinakire kwavari chete asi havatidi vane utsinye hama dzinokudai kana tichatumira zvinhu vachigamuchira mabhesari mapasiro paya kana pasina izvozvi bvunzai vanhu vakawanda vakabva kusouth africa vari kudzokera south africa vari kudzokera nenyaya yekuti kwavakasvika uko vachiti kunobatwa uko havasi kubata zvakanaka ini ndakatodzoka simeli nekuti ndakaenda ndine pfungwa yekuti ndichanosiya vana ndikasiya vana ndobva ndachikumbira sisi vangu kuti munopota muchingotarisawo but ndaive nepurani kuti ndivasiyira munhu anovachengeta kana musikana nekuti kuno basa rangu harina kuafektwa asi ndakungotyawo nevana but ndakatodzoka nevana vangu nekutoona kuti chero ndikavasiya kuti vatarise vana ndendatoisa vana mumoto futi wakadzokera navo ndakadzoka navo simeli vakura sei